Makadise ku tiripo chamwe tine nyaya dzatikunzwa dzekufamba dzakawandisa wandisa dzakasiyana siyana. Saka esitauyawo pano kuti tizvinzwire zvisere. Nyaya inini kukura kwangu 72 ndirichiri mwana mudiki, ndine 8 years ndipo pandakasvikirwa, pandatakurwa nababa wangu tikaenda kuchoma. Taenda kuchoma kunenene, tikaita 7 days tiri pasi pedziva, inini na pfumo jena. Tikabuda ikoko tikaya tikasvika mumusha, patazoendeswa kugomo romuchiweshe. Tamuchiweshe tikaenda kuna amicho wakanditambira, ndipo pawakatipa kuti iwe unorapa izvi nezvizvi. Inini ndakanzi unorapa vanhu vanopenga. Pandapuwa tsvimbo, yakanzi tsvimbo iyi inochengetwa ndeyenyika. Kana pazowana mwana anouya achapotera mwana mudiki, iye akauya achitaura kuti tsvimbo yakadai ndiwa munogona kuzopa. Saka goro rino muna mwedzi wapera uno ndipo pakasvika mwana akabva kuchipinge, akasvika akati sekuru ndauya pano ndavingawo tsvimbo yakadai. Ndikamuti aichokwadi tsvimbo yako yauri kutaura iri pano, asi ndinotanga ndaona kuti zvinhu zvacho ichokwadi here. Ndikasumuka naye ndikaenda kumusha kwake, ndakaona zvandakataurirwa zvese ndikazviona. Ndikazoya naye akazoita mabiko ekuti atambire tsvimbo ndikamutambidza, ndikamupa tsvimbo. Saka tsvimbo iyi ndeyenyika kana kuti yemakombwe, inosimba renyika. Ndaiti kwakatadza kunaya mvura, ndikaiburitsa panze, mvura indotonaya. Ndakawana pane chuma, kunzi paramba kubuda chuma, ndikasvika netsvimbo iyoyo chuma chinobuda. Saka ndakaipa mwana iye nokuti inini handakura 59 years kuchembera kwandaita. Saka ndakaipa mwana iye kuti ayo iwe pawauya mweya wako uchitaura izvi. Saka ndikamupa tsvimbo iyoyo zvese, ndikati chiita iwewe toona kuti unosvika papi. Asi chandotenda ndechekuti mwana iyeyo igombwe rinochokwadi, nokuti akauya achinyatsotsanangura kuti imimi zvakafamba zvakati. Saka handina chandakamupikisa, saka ndakamugona kumupa tsvimbo. Tinonzwa kudakadzwa nechiitiko chataona ichi. 1972 havasi pano akachengeta mwana uyu, asi nhasi tagona kuzvipupurirawo